example, chapter 23, 24, 25, ndo dzatichatarisa patinozowana mukana wekutarisa svondo rapera nokuda kwenhamo yakaitika. Asi toendai mberi nhasi pachapita idzodzi dziri nhatu pane chinhu chimwe chatinoona chatinodzidza: kuvimbika kuchitenderano. Ndo zvatingataura nezvazvo, kuti kuvimbika kuchitenderano chaMwari. Todzidza nyaya yokuvimbika kuchitenderano chaMwari kuna Abhurahama. Kuvimbika kunorevei? Kuvimbika kunoreva kufamba naMwari kusvika kumagumo uchiteerera. Ndokuvimbika kufamba naMwari kusvika kumagumo uchiteerera. Ndozvatoona pana Abhurahama. Saka totanga nechapter 23. Chapter 23 inotiudza pokutanga-tanga nezvorufu rwomudzimai waAbhurahama, Sara. Sara unorehwa makore ake anga ararama akati wande, anosvika 127. Zvino tikatarisa muBhaibheri, hapana patakamboverenga pakare makore omunhukadzi. Hapana. Ndopoga ipapa panorehwa makore omunhukadzi, papa pana Sara. Saka izvi zvotiudza chimwe chinhu pana Sara, kuti Sara waiva mudzimai uno ruremekedzo rukuru. Kurehwa makore iye oga, waiva mudzimai uno ruremekedzo rukuru, wairemekedzeka chaizvo. Kana Bhaibheri rinotitaurirawo kuremekedzwa kwaSara naIsaya 51 vhesi 1 kusvika 2, mukazonoverenga ipapo muchaona ruremekedzo kunopuwa Sara. Isaya 51 vhesi 1 kusvika 2. Tozoona 1 Peter 3 verses 3 kusvika 6. Saka Sarafa Abhurahama wakaita sei? Tinonzwa kuti Abhurahama wakarwadziwa chaizvo, wakachema. Asi kuchema kwake haana kungoguma nokuchema kwakuri kuchema kune tariro kuya kwatinonzwa muna 1 vatesaronika 4 verse 13. Kuchema kune tariro kwacho kwoonekwa papi? Abhurahama haana chete kungochema. Wakatenga munda wokuti Sara avigwe. Ndonyaya iri papa, wakatenga munda
Opete sarali qui. Sakam daloka utenga kuvanu. Vai karam zimbo momo and my itais. Akanoti. Ini adisi mugare womunhu tiri mupfuuri ndozvakataura. Adisi mugare womunhu tiri mupfuuri. Awa mashoko makuru awo paakatenga munda. Mashoko ake wakati handisi mugare womuno ndiri mupfuuri. Abrahama waasingangorevi chete kuti kunobva kuuwa kuya kwatakataura kuuwa yamakaldeas. Asi wairevawo kuti panyika hausi musha wake. Mupfuuri panyika, musha wake uri kuna Mwari. Ndozvairevawo. Asi Abrahama oga wakava nepfungwa yekuti panyika tiri vapfuuri. Asi Abrahama oga. Mozisi wakazivawo izvozvo. Tikaverenga Mozisi kana Leviticus 25:23 tinoonawo Mozisi achizivawo kuti mupfuuri. David wakataurawo wakazivawo chokwadi ichocho. 1 Chronicles 29. Chronicles ndobhuku rinonzi matsonzo dzimwe nguva. Chronicles 1 Chronicles 29:14-15. David waiziva kuti mupfuuri. Nziyo 39:12. Tozva kuti nziyo dzanga dziri dzadhavhidhi. Pane nyaya iyoyo futi. Zvino Abrahama wanga ane pfungwa yokutenga nzvimbo yokuti mudzimai wake achengetwe, kwete mudzimai oga, iye nenzinza rose vazochengetwa ipapo. Saka wakatsvaka nzvimbo pabako rokuMakpela. Iyanga iri nzvimbo yaEfron mwana waZoa. Abrahama paakambonge achifamba muKenani wakambosvika panzvimbo iyoyi akavaka atare yaMwari ipapo. Tinozivana muna Mavambo 13:18. Saka waiziva nzvimbo iyi. Saka wakadavo kutenga nzvimbo iyi. Zvino patanzwa nhoroondo yokutenga kwake nzvimbo, pane zvimwe zvinhu zvatotishamisa. Taona achiita seanga achida kupiwa mahara. Iye ndokubva ati kwete ndoda kutenga. Nobva pazotanga kutaurira manyaya emari. Ndoaiva matengeserwo aiitwa zvinhu nguva iyoyo. Ndoyaiva sistimu yatinoti nechirungu bhageni. Saka
munguva idzodzo bhageni munhu unotengesa waitanga aita seanoda kukupa chimhara asi yanga ichingova seremona zvirekuti waikupa mahara achiziva kuti uchati kwete ndoda kutenga saka kana wazoti ndoda kutenga iye wozotaura mutengo wechinhu chiya kana wazoti mutengo uyu wakakwiririsa motanga kutaurirana muchidzikisirana zvino apa tiri kuona Abrahama wakatenga nzvimbo iyi nemari zhinji kwazvo saka Abrahama chakaratidza apa chii chatiri kuona chokutanga chatiri kuona chakaratidza kukosha kwokuviga vafi kukosha kwokuremekedza vafi tinokuona pana Abrahama tinombogara tichipokana dzimwe nguva nedzimwe chechi vachiti varoma vanokoshesa vakafa vachipedza nguva vachiviga vakafa vachidini tarisai kukoshesa kwakaita Abrahama mufi unovasara wakasvika pakutenga nzvimbo inodhura saka atenga nzvimbo inodhura nzvimbo iyoyo ndo yakazovigwawo nyange vose vakatevera iye Abrahama wakazovigwa ipapo achivigwa naIsaac naIshumaeri vana vake wakavigwa ipapo Mavambo 25:9 Isaac naRabheka vakazovigwavo ipapo Mavambo 49:31 Jacob akaviga Leah mukadzi wake ipapo Mavambo 49:31 Joseph akazovigawo Jacob baba vake ipapo Mavambo 50:13 dibako rinonzi Makpela iri pedo neHebron rakazova nzvimbo yatingaita sei yaHeros Acre yakava nzvimbo yokuvigwa zvedzinza raAbrahama saka izvo revei kana tichiti guva tichidzidza kubva pana Abrahama tarisai kukoshesa kwakaita nzvimbo yokuviga vafi zvorevei guva chiratidzo chekutarisira chiratidzo chokutarisira chiratidzo chetariro ndokusaka rimwe zita ratopa kuti zvona kuti guva totirinda kureva kuti wakarindira saka tinoona guva
chiri chinhu chinofanira kunge chichengetedzwa nzvimbo yakatengwa naAbhurahama yakagara makore. Saka ndombokubvunzai, ndimi munoidya vafi, makuva ehama dzenyu anorevei kwamuri? Ndomubvunzo wandoda kutanga ndafunza. Tarisai zvakaita Abhurahama kubva mudzimai wake. Kwemi pamakuva ehama dzenyu, tinosiona mamwe makuva akazara uswa. Mamwe hapachambooneki kuti pakavigwa munhu, hapachambooneki. Makaviga munhu here? Ukaenda paguva iroro rokupa tariro here guva rakadesi? Kana vana venyu vachiona guva rakadero vanowana tariro yei? Pamakuva musingachengeti, ibofungai guva rinoita zvokuti mukazovhudza munhu zvonzi wakavigwepi, mungoti hatichanyatsi kuziva kuda wakavigwa ipapapa. Hapachaonekwi. Mungativo tatichida munhu unoita zvokudya mheno ipapapa kuda ipapapa. Mheno kuti mungati mukaenda kuIsraeri guva raHesoro ngovapona nhasi. Takaenda kuIsraeri tikanokupindamo. Nyangwe vaya vedzimwe chechi vanosimboti varoma vanonamata zvifananidzo vavoramba kubudamo muguva imomo, vedzimwe chechi kutodzichibudai vamwe vapindewo kuramba, vaona kukosha kweguva. Vanhu vanomboti pfumba vachiti kunamata zvifananidzo takaona vorambira muguva. Vanoenda kuIsraeri chanoona zvimwe chete. Zvoradza zvino munofunga kuti vanhu vaizoi dero vachashanya here kuIsraeri? Dei vaingonzi Yesu hameno kuti wakavigwepi? Wakangovigwa nechaipapapa hameno kuti wakavigwa panowane vachaita. Guva isign of hope, chiratidzo chehope. Saka guva hachizi chiratidzo chokuguma, chiratidzo chokutanga kwoupenyu. Vukama hwaAbhurahama naMwari hwakaita kuti agone kuona seri kweguva raSara kuti kuno upenyu, sesiwo takazoona kuti seri kweguva raYesu kuno upenyu, seri kwamakuva ehama dzedu kuno upenyu. Kukoshesa vafi nokuchengetedza nzvimbo dzatinochengetedza vafi. Muviri womunhu unorembekedzwa sei wafana kuti unonzi muviri womunhu itembere yaMweya Mutsvene? Saka haungorasi.
tonal timbor once once so ukatarisa mamiriro akaita mapuwa mashinja anorwadza atigori kuti tati nehanya kana wakatarisa guva guva roratidza hanya dzawanga unadzo kumufi richiratidzawo kuti une tariro Abrahama wakatidzidzisa vaibhabha ndochokutanga ichi chatidzidzisa kugadzira kwaunoita guva ndotariro yako vamwe vanotopopota vachiti vanhu vanoisa matombo anodhura pamakuva vachitambisa mari hakuzi kutambisa mari kuratidza tariro hakuzi kutambisa mari kuratidza tariro ndozvoratidza kuti munhu une tarisiro unokoshesa mufi uye une tariro saka tisaona hedu setinenge tichitambisa mari ndozvinoreva ukama kuvimbika kuchitenderano chamwari kunoreva kuremekedza vafi vedu nokuva netariro kwozouya chimwe chatiri kudzidza panapa pana Abrahama tiri pachapta iyoyi tinodzidza kuti kwaunoisa mufumi hwako ndokwaunotarisira kuzogara heyo imwe nyaya tiri kuona panapa kwaunoisa mufumi hwako kana mwoyo wako ndokwaunotarisira kuzogara Abrahama ufumi hwake wakahwisa kuti kuKenani nokuti waitarisira kuzogara Kenani iye nenzinza rake wakaisa investment waitarisira kuzogara akatenga nzvimbo inodhura nemari zhinji nokuti ndokwaitarisira kuzogara ndozviya zvakarehwa namambo Yesu Kristu muna Mateo 6 verse 19 kusvika 20 kuti ufumi hwako chaihwo ngahuve hwedenga pane chimwe chinhu chatofanira kuziva chatisinganyanyi kuongorora muupenyu nzira yaunoshandisa mari nayo inoreva zvakawanda chitendero chako nzira yako yaunoshandisa nayo mari inoreva zvakaita chitendero chako na hatina kumbofera tazvifunga izvozvo pandakambotungamira misheni ndakaudzwa nabhishopi chimwe chinhu chandisingakangamwi zvikanzi machengetero aunoita personal money anobuda pachena pakutungamira kwaunoita institution matungamiriro aunoita institution ndo anoratidza machengetero aunoita yangwe mari yako yokuwe
Ma tu camirau metamasa. Allora ti dava giandisirau metamari cuba. Ma tu posso fungi sosu. The way you spend money indicates the reality of your faith. Tarsaipana Brahma investment yake was Kena. Kwese investment yenu nde kwa unoisamari zhinji kana ufumi hwako huzhinji ndo kwa unotarisira kuzogara. Saka kana ufumi hwako huzhinji uchihwisa pano pasi uri kureva kuti pano pasi ndo pandotarisira kuzogara. Handinenge ndakuomeserai. Ufumi huzhinji uri kuhwisa kuti Kenani yako ndeti. Tarisa ya ufumi uzhinji wa Abrahama waka huisa pa Kevi ya Makpela. Waizi wakuti ufumi uzhinji ndoko kumusoro. Ndoko wakaisa mari zhinji. Kwesu toesa ufumi uzhinji kuti ndoko uchazogara, ndoko urikutarisira. Kwa wakaisa fuma zhinji, ndoko uchagara. Ndozva urikureva. Kana fuma zhinji pano pasi urikureva ndiri wapasi. Ndopanditagara. Ameno kuda unogara hako uri gore toto, ameno kuti kufa uchafa. The way you spend money reflects your faith. Andifunga kuti makambozvi funga izvo. The way you invest reflects where you want to be. Tarisa my investments now. Mozo tarisa kuti kudenga makainvesta chii. Zongozoratidza kuti kudenga kwangozouya vasi ndiri kutarisira kuramba ndiri pano. Handisi mupfuuri. Abrahama wakatenga achiti ndiri mupfuuri handiso muno. Asi isu toti isu tiri vapano hatisi vapfuuri. Tinopesana naAbrahama. Abrahama wakazova ndiri mupfuuri. Panyika tiri vapfuuri. Kana muchinda kuSouth Africa munopfuura mapfuura masvingo pane imwe nzvimbo inonzi stop over. Iriyo wabva masvingo waenda onzi kwana Bhati inonzi stop over. Stop over inoreva kuti uri kungomira uchipfuura hapasi pokugara. Stop over kupfuura. Hapana kunzi overstop. Rauramba ugere pano panotarisira kuti tichapfuura. Abrahama wakazvizwa kuti pasi stop over. Saka akati tiri parwendo ndiri mupfuuri. Asi isu toda kuita overstop nokuti investment yedu inoreva kuti hatidi kubva panyika. Investment yedu. Ingozvibvunza kuti investment yako yakakura iri papi.
Abraham and has not even sung. But in first mediator, il papi dopo ruptare la lunga e poco. Saka dozi moreu cu agonia în gâna paurul în țambă la Corinte 1, la Corinte 11, vers 23. Dozi moreu cu agonia ruca, ruca 22, verses 14, ca 20. Investimenti a cui ripi. Tarisa sau nu canta cu cei cine sau nu canta cu nica. Ciri cu tori la cu tipu au nu fari la cu gara cu tipu. Nu s-a zrubrela. Sau nu canta cu cei cine sau nu canta cu nica. S-a ca fana na ere. S-a tori la cu tipu au nu. Fare un gambo cupi. Tuenda pa chapter 24. Che non guagna io pubi indica. Così tenderanno. C'è sacca età non mai. Pa chapter 24. Che non guagna io curora. Comana o Abramo. Abrahama wakaita urungwa kukuti. Mwana wake Isaac aroori. Pa urungwa u. Pada za tinoona. Abrahama anakuda kuti. Isaac aroore mudzimai wekuKenani wakada kuti Isaac aroore mudzimai wekurudzi rwake saka wakatuma muranda wanzi Eliasa kuti anotsvakira Isaac mukadzi. Zokera kuya kukuwa ya makarudia. Kwa kani zokera. Lo. Atireve nukuti. Aukwa nukurora kana kuroho kwa. No munhu wakasiyana newe muchitendero nenei hatisi kureva izvozvo. Asi tinoziva mutemo wekirike uya wokuti chata nomunhu une chitendero chimwe chete newe. Abraham wakaziva izvozvo akati Isaac akaroorana nomuKenanite panogona kuzoita dambudziko. Saka wakati anotsvaka mudzimai. Zvino chatinoona apa. Pana Isaac. Isaac is the son of the promise. He never left the place as the son of the promise. Mukadzi ndiye wakafanira kuuya iye haana kusiya nzvimbo. Never left the promise. His wife was to come to him.
Isaac's tent on the land. Sorry, Vachish. You are the son of the promise or the daughter of the promise. Don't leave the place. Sasia Jimbo. You are the son of the promise or daughter of the promise. Vamwe vana venu vakasiya church nokuda kukurohwa hakuna kuvadzidzisa kuti they are sons and daughters of the promise vari muchurch menyu ivo vava kusiya Isaac waidero akabva munzvimbo achiinda kwaigara mukadzi asi mukadzi ndiye wakafarira kuuya nokuti Isaac the son of the promise isu tisu tofarira kutendeusa vanotirovora kana kuti vatinoroora kwete kuti isu totendeuswa navo ndopatinorasika ipapo pane mwana wakambouya kwandiri akati ndinomukomana wandoda naye kunopinda Zion saka mukomana uyu wati chibuda chechi yeRoma ndokuti tiroora neuya wopinda Zion ramu kando dambudziko randava naro nomva ndabvunza kuti ko vabereki vako vati kudi ganzi vabereki vati buda Roma yacho ite ikokoko kose kunamata vabereki ava baba vari vajosefa mai vari vehosi ndo solution yavakapa mwana iyo iyoyo yandiri kureva inobva ndati hondo zvavakataura enditirega ndikubvunzewo chii chaunoda kusarudza mwari kana murume ndobva ati ndoda kusarudza mwari ndikati chimboramba uri muchechi mako chinamata kuti uwane murume une chitendero sechako chokwadi wakaita saizvozvo akazochata nomurume wakazowana muroma nanhasi vari vose vatova nemhuri ndindakatozovachatisa ndoziva kuti hamutenderani nezvandiri kutaura chandinei nokuti muchatenderana nazvo kana kuti hamutenderani nazvo asi ndochitendero chacho iwe uri Isaac haubvi panzvimbo nai muri kubviswa panzvimbo you are no longer the son of the promise kana wabviswa panzvimbo uri kubvisibwei panzvimbo lendi yako wakubvisa ipapo toziva kuti hamutenderani nezvandiri kutaura muchatendera henyu nokufamba kwenguva muzvinamatire toonazve muranda achitsvaka mudzimai pakava nenyaya yokuti kumwisa ngamera kuchidzipa mvura
și cazi tona cu ona, ucea cu ona, cu pan, camera, cincin, furaza, sau mai în casă. Cu pan, camera, vrei chestie, care pita? Camera e nu m-am vrea ca oanda de cuie. E nu m-am vrea și chinatul. Să cau ca una o cipa în camera, am vrea muzica ta, ce ai masara ca sipa. Să ca apa, papa, cineva, chest of character. Character e o mumu, e nu cu da pace, na o niți tested. Ies, nu ca maca n-ai character, de nea, tu poți zi. Character e nu cu da pa noi. Pinta pa kuenzwa. Ndo paruguda karekta. Oka edwa. Nemari karekta yako eno guda epapo. Ka edwa wo. Naba direzi karekta yako eno guda epapo. Karo nalarume guda epapo. Kana kutuneji kafu. No guda epapo. Kana kutuka edwa no urombo ne povati. Care putea cu el nu budeai papu. Arau tu ca e zva nepaua. Deci gau. Gota nu budea care putea. Sata care putea are. De ca ea ca o nepapa. Ba asta ar ocupa în fura în gamere. Cu tu nu o cona cu zipa. E recusca cu mamu. Dopa care atâta cu tu ne care putea ca ne. Pagaranza odunoko na kushanda ne simba. Tinonza utira mdeke wangari munu wakanaka chose, wakanaka kumezo. Ya. Zangu ya tonza nesho kunaka kwavo. Di Sara na mambo 12:11-14, Rachel mambo 29:17, Abigail 1 Samuel 25:3, Bathsheba 2 Samuel 11:2, Tamar 2 Samuel 14:27. Kwa wea mambo kazi wa hizi Vashti wa mapejiens Esther 1:11 na Esther wacho Esther 2:7 kwa wea wana wa Job 42:15 Job wana kumaka wawo kwe chumiro asa hapa chinoso wana kutiwa waka naka wawo chumiro ne moyo yao ya yakanakao. Dosa tinoona panu wose. Vanenge vachire kwamu paidere kunaka kwavo kwechimiro. Vachinji vacho. Kwenge kuchitoredzerawo urambi kwavanhu vavo. Zvino tinonzwa zvichinzi Rabeka wakavhara uso hwake nomucheka. Mutsika dzebhaibheri kuvhara uso nomucheka panguva yokuroorwa kwedu chireva kuti uri mhandara kana uri musikana. Ndoungana nhasi pamuchato yenyu muchiri kungozviitavo. Vaya vanochata ari mhandara unenge akavhara kumeso nomumvure. Asi unochata ambovana vana kana kuti asiri mhandara unenge asina kuvhara kumeso. Itsika yaivako Bhaibheri. Yaireva kutsvene uye nokuzvirereka. Notika tarisa nerimwe divi Rabeka
unotoredza rasangano kana toenda nezvechitendero sei tichitira beka unotoredza rasangano rabeka wakasarudzwa kupinda muchato asati aziva sangano vorakasarudzwa kuti richate naKristo vaEfeso 1:3-4 Rabheka wakasarudzirwa kuti azadzise urongwa hwaMwari sangano vorakasarudzirwa izvozvovo kuzadzisa urongwa hwaMwari vaEfeso 3:10-11 Rabheka wakasarudzirwa kuti agovane naMwari mbiri yake ndozvakasarudzirwawo sangano tikaverenga Johani 17:22-23 toonazve tinogona kufananidza Isaac nezvakazoita kuEsau. Isaac vose naEsau vakanofanotaurwa nezvavo vasati vazvarwa. Vakazouya nenguva yakatarwa vakazvarwa nenzira yechishamiso vakapuwa mazita vasati vazvarwa. Vose vakazopihwa sechibayiro. Vose vakazorarama. Mushure mokupihwa Esau akazomuka muvafi. Isaacwo wakazokona kupihwa nokuda kuti kwakazowanikwa chipfuwo chakamutsiva. Saka Isaac unotoredzera Kristo, notoredzera Kristo. Zvose tinongoona kuvimbika kwechitenderano kwatofanira kufamba nako. Chapter 25. Inozotibudza nezvokuroora kwakazoita Abrahama akareora mukadzi nonzi Ketura akaita vamwe vana vatanhatu. Vana vatanhatu ava ndopakazobva vaya vanonzi vaMidianites vatonzwa nezvavo. Asi Abrahama haana kurasa vimbiso yaMwari yaifanira kubuda nomuna Isaac haana kuirasa. Abrahama wakafa akura chose wakafa achiteerera Mwari. Tozonzwa nhoroondo yokuzvarwa kwaJakobho naEsau. Ndoyatinozopedza nayo chapter 25. Saka zvandoda tibate kuvimbika chitenderano korevei kunoreva kuremekedza vafi nokuva netariro. Kunoreva kukoshesa nzvimbo yemberi. Rinovadenga. Kunoreva kusabva panzvimbo
Pavaka Mira. Două panouri mari. Sapapanji. Sapagam cu coita ce codiro citi. Sapapanji. Vibana mari. Kunorela fungirira. Rabde ca care ctaia ke care ctaia cu tsungirira. Sanga norino da cu tsungirira. So parabde ca. Upam vranga mera. Cu acea acestei ciuniciri nori, soreva cu tsungirira. Saka jitendera nuna mari, choda cu tsungirira. Doza tofarira kura ramba, doza tiri kudzidza machapta matatu anhasi. Izvozvo, zvatoda kuti tigogara tichinamatira nguva dzose. Doze rimuna mavambo. Sandoti. Ngati namatirei zvakadai. Nguva dzose. Tikuwana umambo kwedenga. Ndomira pano parizvino. Tikuenda yedu mberi. Nemibvunzo yedu. Tisati. Ndazokupai. Chapter yatichazofamba nayo. Mufono ya my time. Master, nyumbaba makamure. Ndinodaira kune vanhu vane mibvunzo. Neimwewo yandakasangana nayo pakati pesvonda. Asi ndoda kumbopawo vamwe mukana wekuti mubvunze mibvunzo. Pane zvataurwa nababa. Maitodzi vakasumudza ruoko. Taurai henyu maitodzi. Makamuta maitodzi. Unmute yourself. Sorry. Ndaishikumbira baba kuti vandi vangonditsanangurire wapi kuti Jesus in Matthew 8 verse 22 said to one of the disciples he was recruiting, let the dead bury the dead. I mean, I find this a bit contradicting what we are learning now, but we must respect dead people and where we bury them must be very respectful. And then Jesus comes and says, no, you can't go and bury your dead. Let the dead bury themselves. What did Jesus mean? You have already told us that Jesus said, let the dead bury the dead. Yes. So I wanted to find out. Yes. Why taurire izvozvo? Mofanira kunzwisisa context yaizvitaurira. Wangadaidza. Musego. Robati. Regai ndimbonoviga baba vangu. Hazvirevi kuti baba vake vafa. Hazvisizvo. Nero baba vake vafa wanga asingafaniri kuva baba naJesu. Asi kuti unovaireva kuti regai ndimbodzokera kumba ndinogara kusvika baba vafa ndigowana inheritance. Kana ndikakutevera ndozorusa inheritance. Ndozvaireva. Vanga asingarevi kuti vafa ndokusaka esakatirega vakafa vavigare vaireva kuti you have to lose inheritance when you want to follow me. Don't value inheritance. No context yacho, I see a kutubaba lafa. As white,
ndombono gara kusvika baba vafa ndowana nhaka ndozokuteverai. Tisarasika ipapo, don't take things literally. It was metaphor. Kuti baba vafa. Thank you. My turn, Chief. Pamusoro ibaba. Kwakaenda kwakanotorwa mudzimai kumakaradhia zvamanga muchiti munhu unenge uchifanira kuti utore vane chitendero chimwe chetecho nemi hakusi kumakaradhia kuya kwavaiverenga kwavainamata zvimwari zvisiri zvere ndikoko asi kuti wakatora worudzi rwake ndozvatiri kutaura wakada kuti aroorane noworudzi rwake zviya zvataita kare zvokuti roranai vamatongo munozivana ndozvatoreva asi katoisa mukondekisti yedu worudzi rwako ndoupi chitendero chimwe newe ndokusa kirike katorike richiti zvakanaka roorana vane chitendero chimwe chete zvakanaka apa apa kana tichiti chemai netariro tariro yacho chaiyo ndekuti achazomuka here kureva kuti seri kworufu kuno upenyu rufu hakusi kuguma ndokusaka tichiti Mwari vachamedza rufu kureva kuti nokufa kwakristu rufu hauchina pawa wakarukunda ndotariro yokuti hatirovi tino upenyu kusha kukuru kuri muvanhu kuri pakufa nemhaka yenokuti hatitendi kuti seri kworufu kuno upenyu. Okay. Wekupedzisira kwangu ndokuti sekuremekedza kwatinofanira kuita mufi nokuve neguva nokunyatsovaka paguva rake nekurichengetedza zvichitoburikidza nokuisa matombo zvamanyatsoratidza kuti ndozvinenge zvakakodzera ava vanoitwa krimete ava what is your opinion on that? Cremation kuviga asi machengete avavigi vorasha dota vanotora dota riya vochengeta reri tichitovapa sacred place ndaimbosi tomboonavo izvozvo cremation ndichiri kwamuri ikoko vaizotora dota rovononyatsoviga pamwe pachinzvimbo votoisa chipiyaniso ipapo kana chii choratidza respect kungoreva kuti mufinga apo werespect havatori dota vorasha vanotora vochengeta ndo zvandakaonawo ndo respect yavo yavane vachiita maererano netsika dzavo so tiri kungoti mufi unoremekedzwa were kuremekedza mufi koreva kuti mune hope ndozvatiri kureva kana Abhurahama akaremekedza Sara achimutengera nzvimbo isuwo tingakonawo here kuremekedza hama dzedu tichidzikoshesa padzinovigwa kana kubvadzokrimesa ndozvatiri kungoreva chete mazviita henyu baba ndaita vanhu ndopanguva ino kuna mai mandisha mai todi mozotevera mune mumwe mubvunzo kana paine vamwe sumudza henyu maoko mazviita henyu baba tiri kungoramba tichingodzidza ini hangu pandaona chidzidzo chataita nhasi icho pamachapters matatu ndaona tichiona kuti isu vatema ndofunga tinoteedzera
usatingati zvinoitwa nemajuta munyaya dzedu dzekuviga. Saka handisi kuziva hangu ipo paye patinozonzi munhu afanotenga makuva ekufanogadzirira rufu kana kuti waakutengera mhuri makuva kana kuti zvadaro tozoita iyo mingi tombstone and wedding iyoyo nezvimwe zvakadaro. Mazuva ano ndofunga kwane iyo nyaradzo iri kuchiriridza iyi nedavs obva watoita maningi mafuneral insurance iyayaya. Zvakanaka here, ndokugadzirira here, ndotariro here iyo? Handizivi. Izvo zvakanaka, insurance policy yakanaka, asi hazvidi kuguma zvakangodero. Zvoda kuguma tichiziva kuti tachengeta munhu, tamuperekedza here kuda kuupenyu usingaperi kana kuti tambochengeta zvongoti. Taviga zvakanaka. Taviga zvakanaka tiri takatarisa tinomuono wechikristu here. Kana kutaviga nokuti unogona kungovigwa pasina muono wechikristu. Aiwa no. Mazvita henyu. Maita basa. Maitoti. Na, baba, ndikuda kuti mundibatsire apa. When I went to Israel, takasvika kumagunonzi the Church of Supplica. Tikasvika tikanopinda muguva rainzi ndoguva raguva raJesu. And then, takazofamba futi tikazoendeswa kunonzi kwavanoti uko ndokunonzi kuGolgotha. Maunopinda so, wopinda watoona mandirikiri makuva ari mumwe. Kuri yakwakanzi kwakaiswa dombo dombo racho takaenda kwakachinzi aripo musi uyu. Handinyatsoziva kuti zvakandiita confused mbichana kuti ndifunge kuti ko vari kutiratidzirei two different places and each place ichinzi ndo yakavigwa Jesu. Golgota ndopanzvimbo kwakarovererwa Jesu Kristu. Yainzi nzvimbo yedenya. Ndopaakarovererwa pachipiyaniso. Asi hapasipo paakavigwa. Ndopaakazoburutswa akanovigwa paguva raJoseph weArimathea. Ndo Holy Sepulchre. Patoti wakavigwa muguva risiri rake. Ndo Holy Sepulchre pane church papa. KuGolgota ndopaakarovererwa pachipiyaniso paCalvary pagomo. Ndopairovererwa vanhu pachipiyaniso namaRomans. Because when we went there, Baba, we went to this community to Golgotha, and some people were saying, you can see a face of Jesus there or something. And then under that chikomo, vangavane it looks like a small room which was hewed in the stone. And you, vangavane some barriers, bars like that, because vangavane shinura ramkati, vashiramba kubuda. So you go inside this little room, then you go inside this little room, unoona pane different tuma pakunza apa ndo parikuvigwa mwana, apa ndo pakavigwa Jesu, apa ndo pakavigwa Jesu. Hapana kuvigwa Jesu, pane chipiyaniso chaJesu chakawanikwa chiri ipapo. Okay. It's the cross. Yeah. Ndo chamene muchiremekedza ipapo. It was dug panzvimbo iyoyo. Papa tochengeta zuva rechipiyaniso Sunday. Ndozvatoitireva. Ndopakawanikwa zvipiyaniso zvakasiyana siyana. Pakazonzi chaJesu chaizazikanwa ndechipi. ChaJesu chikazorapa munhu akapora. Ndochakazozikanwa ndechaJesu. Pisi yacho ikazotorwa, imwe inochengetwa kuRoma. Saka ndo panoita sokonzi guva rake, asi kuti nzvimbo yechipiyaniso. Guva ndo riri Holy Sepulchre. Okay, maita henyu. Maita henyu baba. Ndingangodi hangu kubvunza mubvunzo wandakambotisanganei nawo pakati pemasvondo mairi apa.
mataura zvekuremekedza vafi vedu nekuvaranzika zvakanaka munzvimbo yakanaka. Mukatsanangura zvekuti kana tichisa mari yakawanda ipapo hatisi kurasa mari, tiri kuvaremekedza. Ndoda kuita mubvunzo wangu inini ndewokuti tikatarisa Paul the Second vakatotaura kuti havadi kuiswa mubhokisi rinodhura zvichimeka hazvo sensi kwandiri. Then ndochitarisazve pamwe patinoshorwa semakatorike pamarelics kuti tinoenda kunofukunura munhu ane nguva akafa. Pamwe unoona kuti mitumbi yavo imwe ine mamwe mapata akatoora sapadropio, unoona kuti maoko ake anga atokuipa, then fesi yake iripo. Saka tozoona zvekare kuti tinoona tichienda kwatakamboenda kunoona Margaret Mary Alacoque muchitaurwa kuti panapa pane bhonzo ra pane kana rurimi rwanhingi kana kuti pane bhonzo rake, and they are scattered all over the world. Saka ndinozoita mbvunzo wekuti pane ruremekedzo here apa? Kana tadimbura dimbura mapatsi emunhu tichaisa munzvimbo dzakasiyana siyana tichati marelics, chii chinhu chatinenge tichikoshesa uye significance yacho ndeyei yekuita zvinhu zvakaita seizvozvo? Tichati mafirst class relics. Marelics ose aya tinoona haana kungofungwa kungonzira. Maslim wafa, saka tichazodimbura vaitanga vaona zviratidzo mamiracles aiitika aitora kana kukwezva vanhu kuti vatore marelics iwawo, airatidza kuti vasande vaibvumirana nazvo kuti marelics avo atoko. Saka vaitora according to mamiracle, vavasingangoti wangofa hako votora marelics. Vaitora maererano upenyu hwomunhu kuti munhu wakaita contribution yakati, vozoona kuti even mabody parts iwawo anokontinua kuplesa munhu. So they are helping the church. Hakuzi kungochera, hazvisi zvokuita business kana kuti zvokufumisa, asi ndezvokuponesa munhu through the relics. Saka yaika iri guidance yavasande zvazvisiri zvokungoita. Saka church yaizviita after a lot of prayer and reflection wana guidance. Mamwe acho marelics vasande vacho ndo vaitopoinda kuti torai chakati chichabatira zvakati, ivo pachavo ndo vaitodaro. Saka yanga isiri yokuti vari kuparadza upenyu hwomunhu. Like marelics a Saint Xavier. Saint Xavier, man of the body parts, were taken all over the world. Omwe una marelics are all over the world, Saint Xavier. Nokudako missionary migarigire yake akabatsira vanhu vakawanda chaizvo, vanapadro pio ndo vamwe. Asi hazviitwi kuvanhu vose except navavo vokuti zvinobatsira kirike. Imi nhasi yenyu maimararo pamukafa hakuna kana nzeve nombotogwa pamuri. Aiwa, ndimbotarisirewo, tiri mutariro dzangu. Tomirira kunopiswa. Pane vane mibvunzo. Ini ndinawo. Baba, sorry, ndakunetsa. Ndakambokubvunzai tete makabva mangoita bhizi ndofunga. Ndaona netopiki yandiyaningi yatiri kutsanangura nezvayo panyaya yevafiri.
Genesis 23-24-25. Mufunzo wangu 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 midzimu yedu nema senzi here. Ati zivi kunzwisisa kunoita vanhu mudzimu. Kunzwisisa kunoita vanhu mudzimu ndoko munhu wafa unodzoka achizochengeta mhuri yake. Kunzwisisa kunoita vanhu kana vachitaura nezvomudzimu ndoko saka vachitazodzosa munhu mumusha tazodidi ichocho chivanhu ndochinonzi vekirike hachipindirani nechikristo hatigoni kudzosa munhu mumusha kana munhu afa iye pachake haana futi simba raasina kutuwa namwari zvakafanana nokuti munhu akanzi wasungwa akaenda kuchikurubhi ungambonzere zvino Christmas yasvika tombokupurisa umbonoona mhuri yako ugozodzoka woenda mberi nokupika hazvigoni saka uri mupirigatorio haangagodi kutinoona nguva yokudzoka uripo kuna Mwari haana chikonzero chokudzoka nyange uri kugomba romoto haagoni zvakare kudzoka wakavano munhu watonge paupenyu hwose jere haana madzokero saka vaya vatinoti vanodzoka ndivanani kirike rinoti havaponi hama dzenyu vaya vanokusvikirai vachidini vachidini hadzisi hama dzenyu mabasa adhiabhore dhiabhore unongouya vachiti ndini vanhingi vachihera achitaura nezvake mobukamuchira saka vasande tinoti vanotireverera pana Mwari hatiti vanotsoka minamato yavo inobatana neminamato yedu asi unoita zvose ndiMwari vasanda havasivo vanoita havana simba ravasina kupuwa naMwari zvino mitumi inenge ichinzi iye pachake une simba rake rokuchengeta mhuri harimbonzi simba romudzimu rakabva kuna Mwari unoziterapi kana mukasabika doro unokuurayai unodini dzasande havadero hapana musande wokunzi mukasamunamata zvinokudzokerai hakuna wakamura mukasakumbira nokwaari zvinozodai aipamudzimu zvonzi mukasadai zvinodai oho sorry midzimu yandiri kufunga in context nazvo baba sorry ndotora nguva ino like inini mbuya vangu mai va baba vakashaika 1990 vashaika 1990 ndakaita dambudziko ndiri kuchikoro changu cheukoti navamwe sista vakanga vanditambudzawo zvavo handizivi chavaivavarirawo kwandiri ndakatadza kuita fourth assessment yangu for 2 months ndichiprepare ndichiri mukutambura kudaro ndo pandakarota mbuya mai vababa mbuya wangu aive mbuya Ana kukatorike kwedu ndobva vaitoruka hameno zvavairuka chirukwa chavairuka ndobva vati wanyanyotamburei ko naishava
Chandinoda kungo kutaurira ndechekuti chipo chako unofanacho. That was that. Vafa, after 5 years, vafa. Ini chicha mvuro wakatevera. Chaive chishanu chishanu ma 12 pandaka varota. Ndoma ndatoona metro nemachava hove vakupindisa assessment musi wemande yacho. Papera ndakuno ndarota futi mbuya ndichineseka kuti ndojoina chita chipi. Ndobva vavuya mbuya mai vababa vangu vakabata mucheka muviri wewhite newe-blue. Havana kureketa neni. Vakangonditambira mucheka uya. Ndakatambura 3 weeks ndichidecida ndoda kujoina chita chipi chandingajoine. Ndobva vaenda nenhende shure kusvika vasvika kuhorizon kumavirira. Ndobva vaenda. That was then 2010 kandakavarota. Ndobva ndafonera baba. Ndikati baba, ndarota mbuya asi havana kuereketa neni. Vachinditambidza mucheka weblue neni wewhite wakaita sky blue. Zvikai kuRoma hakuna here nhingi uniform yechita yakadera. Ndikati iriko ihosi yedenga ndeyeHarare. Zvikai pamwe ndochita chauri kuda iro zvamboita sei. Inova ndavatsanangurira kuti ndandichinetseka kuti ndojoina chita chipi. Zvikai ndofunga kunanyonetseka kwacho ikoko kwaita kuti kuvarote mbuya. Ndopandiri kufunga mudzimu inikondekisi baba, kwete kuti vanhu vanotambira mudzimu kana kuti kudiya izvozvo zvingabvumigwi nechechi. Saka ndiri kuti ipapo hama dzedu idzodzi dzakatisiya, like mbuya mai vababa ivava, tinovaisa papi pachikatorike chedu? Handizivi, ndokunga ndarareta pakuti midzimu handizivi. Hatizivi kuti chatongotaura ndechokuti kana vari pana Mwari vanotireverera. Kuda hatizivi hangu kududzira zviroto, asi kureva kuti pamwe vari kukunamatirai vachikupai gwara. Kureva kuti vari pana Mwari vari kukupai gwara neminamato yavo. Rezo kuratidza apa havasi kusvikirai, havasi kudii, asi zvamunenge marota zvichizadzidziswa kureva kuti muno munhu uri kunamatirai. Zvoreva kuti vakafa vedu vakanakavo vari kutinamatira, asi vasinavo havasi vose vava vakanaka. Vasinavo kunaka havana mukana iwoyo. Zvakanaka hazvo baba. Maita henyu nyamashisha. Ndanchikumbirawo vamwe vasati vabvunza mubvunzo, vane mibvunzo yavari kuenda vasina kubvunza. Sunungukai kubvunza baba, murege kuzotambura. Mai Mandisha, motigwagwa mubvunzo wenyu. Mazvita henyu. Ini nehangu ndadzokera zvakare pababa vati guva kind of hope. Chiratidzo handi chekutotanga kutanga kweupenyu muchibva mazuti Abraham akazoziva kuti kuseri kweguva kune upenyu. Ini taking into consideration dhati nezvamambotsanangura paya, ndazoona ndichinzwa mumwe munhingi ndangati question ichiti zvinonzi seri kweguva hakuna muteuro. Seri kweguva hakuna muteuro, asi apa tiri kuti iro guva is a sign of hope. Ndofunga ndazonyatsoti reflectei zvakare nezvamamuri kutaura kuti kana munhu iye afa chambomutegera kana kuti mabhokisi anodhurai kana kunyaradzwa kudii, asi kana asina kusvitswa kudenga kana kuti pamusina kumubatsira kuti anosvika kudenga haasvikeko. Saka hamene kuti inyaya dze dzatinoti kunenge vaye vanenge vaakuda kufa vanonzi vari panjodzi yekufa kazhinji zvinonzi nesu isu makatorike we believe kuti kana anga asina kubhabhatidzwa tinokwanisa kumubhabhatidza ari mujodzi yekufa.
tinokwanisa kumubhabhatidza tozoenda kuna nababa wezvimweya kuti ah ndamubhabhatidza nekuti ndaandaona kuti anga ari munjodzi yekufa kana kuti malast rite ayo kune vaye vanenge vavata kuonawo kuti vanenge vaakushaya kana kuti vanenge vakuonekwa kuti vaakushaya kune anonzi malast rite kana kuti chizorwa chevarwere ivavo ndokubatsirawo kwatinenge tichiita kwozoti uyowouya anozoshaya kamwa aita tsaoda hatizive taa tiri kuedzawo kubatsira muupenyu kuti aasvikewo kuzoamwari panozofamba sei ipapo ndipo here panozouya kuseri kweguva hakuna muteuro masvita enyu zvinobva nokuti wafa akamira papi ndokusaka tichitamba tatichiti ndipeivo girasi yaro rufu rwakanaka kuti ndife ndichishamaridzana nemi kuti wafa achishamaridzana namwari here kana kuti kwete kana afa achishamaridzana namwari nyangwe asina hake kubhabhatidzwa kune inonzi baptism of desire inokwindisavo kuna mwari iyoyo nebaptism of desire kwozoti vanofavo vaya vari mumatadhom yokufira chitendero kunyange dai anga asina rubhabhatidzo matadhom iyoyo ibhaptism zvakare zvobva rokuti wafa ari pa akamira sei kana anga ane shuviro yerubhabhatidzo ane shuviro yechitendero kune baptism of desire kumuponesa maita henyu baba pane here vamwe vasina kumbobvunza mubvunzo vane something burning tingangotora one more mubvunzo vari kushuvira unmute yourself mubvunze baba tine 3 minutes to 25 past kana pasina pane vabvunza muchati kuti kana tichiga vakafa vedu tinonzwa zvichinzi imi vekurudzi rwake makafa muri kuna mwari endai naye kuna mwari imi mazita tegura and so forth endai naye kuna mwari ipapo ndoda kuedzera kuti tinonzi Jesu ndiye oga musvitsanisi vamwe ava vese vanotireverera handizive kuti ndagona here kubvunza zvakanaka maitoti katichiti endai naye kuna mwari tee tichireva kuti revereraivo mwana wenyu agamuchirwe namwari revereraivo hama yenyu sezvatoziva kuti vafi navapenyu tose tine basa rimwe chete ndokusaka tichidzi kubatana kwavasande zvoreva kubatana kwedu isu tichiri parwendo nokwavakafa vari kuna mwari nokwavasati vasvikavo kuna mwari vari kupirigatoriyo vasingagoni kuzvibatsira saka hama dzedu dziri kuna mwari dziya dzobva dzechiti revereraiwo mwana wenyu agamuchirwe ndokuti endai naye hazvire kuti mutore minde naye unotora munhu ndi mwari but hatisi kurecognize here midzimu yedu ipapo patinenge tichiti vakafa hama dzake dzakafa dzakafa vari kuna mwari so what we are saying is that we can still give recognition to hama dzedu dzakafa munhu wakafa unodzoka kuchengetai ndokusiyana kwazvo vamunobikira doro kuti adzoke ndomudzimu hakuna kudzimu unosvika pasina doro mubvunzo wokupedzisera baba
pane vabvunza mbudzo wavo vanzi vanoitwa Joelin vabvunza kuti for how long should we pray for the souls of the dead vanenge vari mupurigatory tichingovanamatira pane nguva here yekuti tinozoti ndofunga vava kuna Mwari tinoziva sei Atisi takaziva izvozvo tongogara tinamatana kuti nguva yaMwari neyedu yakasiyana. Atina pana Mwari hapana nguva seyatinayo kuti mazuva mana mashanu. Asi teichingotamata kuti tsitsi dzaMwari hadzina mugumo. Atimezi nguva yopasi neyaMwari. Mwari hana nguva. Mashiita henyu baba ndofunga nguva dzedu dzakwana. Kugonya kuwa mungaite here unmute yourself mutitenderewo baba. Baba mozotipawo chikomborero nema vesi yedu nema chapter next week. Mashiita henyu. Mashiita mai. Ndisati ndapa munamato ndoda kumbotaura zvishomanene ndiri kuda kuti izvo kuna baba happy feast waswera wachipemberera musande wavo nhasi kana nesuwo taswerawo tichipemberera musande Kenneth mazuva renhasi chechipiri ndiri kuda kuti nditini panguva dzotakakurawo isu tichiri vadiki tichafamba nevabereki vedu tichienda kuchechi taiimba rumbo rwekuti Yesu Maria na Yosefe mutipeiwo vaprisi werudzi rwedu taizviita katatu saka tiri kuda kutenda kuti Mwari wakapindura kana kuti vari kupindura mawedzi edu iwawo ekuti tipeiwo vaprisi werudzi rwedu hezvo taakuswera nababa makamure wachitidzidzisa Bhaibheri iro tisakanga takaziwa kare pakukura kwedu chokwadi takanga tisina mabhaibheri taitomirira kushumairwa shoko nemupristi asi nokuda kwechichemo icho takapa kuna Mwari kuti tipewo vapristi werudzi rwedu taakugona kunyange kutenga mabhaibheri ekuerenga tichidzidzisiwa sezvatiri kuita nababa makamure kubva kuna mawambo kuOld Testament kuenda kuNew Testament saka ndichatanga hangu kunamata ndichinamatira vapikiri vose vapikiri rume nevapikiri kadzi wese tiri kuvaisa pamaoko aMwari tinamata edu muzita renyu baba neremwanakomana namweya musante amen manherano Mwari baba samasimba tinopa mbiri nokutenda pamusoro peiwo mukana watiri kuwana mukana wekuti tidzidziswe mashoko enyu tinokutendai Mwari tinokukudzai Mwari mune chokuita neupenyu hwedu baba muri kuda imi kuti tizive zvoukuru hwenyu muri kuda kuti tidzike midzi mufaith yedu tinokutendai tinonamatira vapikiri wose vapristi wedu mabhishopi kunyange masisita nemabhuradha tiri kuvaisa mumaoko enyu Mwari fambai navo pose paunofamba muvavheneke roo nemweya mutsvene pavanenge vachiparidza shoko kuti rigamuchirwe nesu vana venyu kunyange iwo papa wedu musoro wekirike Pope Francis tinovaisa mumaoko enyu Mwari
muachengeteo nekuadzirira kunjodzi dzakasiyana siyana. Kazhinji wapikiri wedu anosangana nematambudziko nenhamo kana nemiedzo. Saka Mwari tinokumbira simba renyu riwepo pamusoro pavo. Ishe Jesu, tambanudzai ruoko rwenyu pamusoro pavapikiri wose. Muvakomborere nekuvaropafadza kuti vafambise shoko renyu vari mugwara renyu. Tinokutendai Ishe Jesu. Makafa pachipiyaniso emini muchifira vanhu vese. Kunyange nevapikiri wedu makavafirawo Ishe Jesu. Wasimbiseiwo pakupa shoko kuvanhu. Wasimbiseiwo pakuparidza shoko reumambo hwenyu Mwari. Tinokutendai manhero ano. Kuburikidza nomuzita nomuropa ramambo wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Tinokutendai Baba nebasa ramuri kuita Baba Makamure. Muri kuita basa rinotidzidzisa nokutitsigisa kuti tirambe tiri pana Mwari, kuti tifambe tiri mugwara raMwari mazvita. Amen. Tinotenda runouya kwenyu nokuramba muchingouya kutitsungirira kudzidza shoko raMwari tichiramba tichindamberi. Saka svondo rinouya muvhuro tichatora ndimba yaJohani, dama rakanaka raJohani chapter 3 ndoyatichafamba nayo. Johani chapter 3. Tozo yeudzidzanawo vasina kukwanisa kuuya pamwe chete nesu tigobatana navo pandima iyoyo. Vakudzi veBaba noMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvinona kare kwose nemusisingaperi. Amen. Mambo ngave nemi. Ngave nemose Baba noMwanakomana naMweya Musande, komborerai nokuchengeta vana venyu mugare navo misi yose. Amen. Tisati taparadzana, ndandina kamwezve kaanaumezvipo kanongova kasuggestion kokuti tichidzidza Bhaibheri kudai kuda nguva ndo inozokuwandirai kana kuti inozokushomekerai. Tachida kuwedzera pamusoro peBhaibheri toisa rimwe zuva ratinee tichifamba nekatikasi yedu, towedzera mazuva. Saka moti ndokumbira kuti mugotsvaka rimwe zuva rekatikazi reBhaibheri tinaro, totsvaka rimwe rekatikazi. Saka mava nebasa rokusangana neni kaviri pavhiki. Saka munoronga muchizvozvo. Aiwa tinotenda Baba, tinozvikudza. Aiwa ndofunga vari kuzvinzwira pano vari kungofarawo kwavari ikoko. Ticharonga mazvita enyu Baba. Taona chikomborero zviye. Tachiwana. Amen. Hakuna chimwe.